Yesu Kristo ndiye Mwari ana matangazo jeze zote ziri paradiso zinonamata Jesu ndiye Mwari wavo saka panyika fana Jesu iye Jesu ari pauri kana mhepo ichi iri pauri Jesu ari pauri mwemusiri ari munesu Mwari ari munesu asiteererai kutenda ndiko kunokutadzisai kuti musvike panodiwa naMwari wenyu Mwari wenyu akukomborerei kana mugere mudzimba dzenyu ndokuti makati muvapostora gara zvakanaka nemuvakidzani wako ita rudo kuna anokurwisa kuna anokutambudza kuna anokutumira zvakaipa muitire rudo kana waita izvozvo wamugenzera moto itai tsitsi kuvanhu vakaipa vanokutadzirai chimunoera ndigare nemi nokuti handigari pamheremhere handigari parusva hana yako mberi yangu yandinosvikira saka ngaisukwe nerudo ngaisukwe nemutsa ngaisukwe saka kubva regererai vakaipa vanokutadzirai regererai vanokutadzirai